chete. Saka ndoti munhu wesayensi kuzivisa kuti muri kumba ikoko muchienda ndiri kuziva kuti munhu amudi kutengesa. Saka ndoti uzive ega kuti makore ako ekujeri ndeakati kana watengesa munda. You don't need anyone to tell you. Unofanira kutozvizivira wega panoti ndikere ndiri kukakarara munhu kuti munda utengesi kana ukatengesa munda ndakuda kuti izvozvi ndichiunze vanhu vanenge vachikutaurira hai time and again zvinhu zvamurundinetsa nazvo panapa. Wakubatsirei kuti watengesa munda chibva waziva kuti jeri rako rawakatarisana nawo makore akati, mhosva yako ndeyakati. Andizvo sisi tauya kubva pamutasa pakoti Judicial Service Commission kuMagistrates Court. Ndinotaura ndiri muturikiri court interpreter ndonzi Muchegwa. Pane vatafamba navo nhasi pokutanga clerk of court Sachimanzi, ava ndi accountant Sagangaidzo, ava ndi executive assistant Legend Piri, ifa rimufisa wedu Nedem Munzara, accountant Sachimanzi, muturikiri court interpreter Mr. Mafu, community service officer Nedem Munzara, pamuchiti Legend Coach Mr. Muna. Takatauyawo nechirongwa chekuti matare ava kupinda muvanhu zviri nyore, vanhu vakwanisa kukwasisa matare zviri nyore. Sei tichiti vanhu nekuti kuuya kudare zviri kuti munhu anenge achipomera mhosva, unogona kuuya kudare waparirwa mhosva, pamwe pacho unenge uchipfuura vanhu vachikana pobata umwe unorohwa obva afa, watova witness asi wanga usipo kureva kuchatoya kudare whether unenge uchida kana kuti unenge usingadi, ukati handidi kuuya witness unorwa nesapina kuti uya wakaonei, kureva kuti munhu wese kudare ane zuva raachasvika kana kuti dare ndere munhu wese. Saka zvamanje manje zviri kuitika panguva dzatava dzino idzidzi, matara aya asiyana neakare. Pane transition yaitika pakuti kare kare munhu waisvika uchita physically ushomana mapepa ako ndakumhangaranya yako ndakadai ndakudai ndakudai. Zvaiye zvinezvi pane zvaakuitika, regai ndisire vachimanzi vatsanangudzise kuti zviri kufamba sei. Isu seJudicial Service Commission tine chirongwa chatiri kufamba nacho chetinoti icho IECMS, iyo inova iyo transition sekutaura kwayaita kubva muchirongwa chetaita kubva nekare tiri kuno kukumamisha, kuti taishandisa mapepa muchiuya kukoti muchishandisa zvipi muchisvika pakoti muchifaila mapepa enyu. Saka pari zvino tine chirongwa chachinja chatinoti icho Integrated Electronic Case Management, zvinoreva izvo kuti tauya nechirongwa chekuti chakurerukirai. Kana chiti chakurerukirai tiri kureva izvo kuti maakukwanisa kufaila macases enyu muri kudzimba dzenyu kubudikidza izvo nekushandisa zvivhitivhiti zvatinokwanisa kushandisa mazuva ano, zvingava izvo foni yedu, kompyuta yedu nematablets edu atina wakasiyana siyana. But ndichitaura izvi ndinoziva kuti pana vatane mubvunzo kuti isusu hatina mafoni akadaro anokwanisa kuita izvozvo. Muchazozva zvepamberi tinogona kubatsirika, hapana ari kusara. Saka ndichireva izvozvo kuti kubva chirongwa ichi chakatanga kubva 2022 but chauya kuManicaland nemuMashonaland East Parish chetiri kutanga kulonja musi wa1 June. Zvinoreva izvozvo musi weMonday kumaMagistrates Court ese maitire etaiita ange kusiyana, atishandukei and ange kureruka. Ndichireva izvo kuti pane vese vaikwanisa kana vanoziva maoperation ekukoti kuMagistrates Courts pane kuchinja kwaita kuti taiuya mukoti nekuti ndoda maintenance, ndarohwa nemurume ndoda protection order, ndiri kunetsana nanhingi ndiri kuda peace order, ndiri kuda issue yakadai interdict, ndoda muganhu wangu handisi kuunzwisisa, ndiri kuda appeal yangu mambo mutasa havana kundiitira zvakanaka kuti mambo mutasa vakazodai. Muchiuya muchiuya kukoti takureva kuti zvakurerutsirai muchingokwanisa kunga mune foni yenyu smart yetinodiyo smartphone, mune internet yenyu mazuva ano mainternet asiyana siyana, kune One Connect ye1, kune Starlink. Mungori kumba kwenyu mwakwanisa kufaila macases enyu. Ndichireva izvo kuti kubva musi wa1 June in Manicaland tichibudikira nemutasa district necourt, munhu mwakwanisa kuti muri kumba kwenyu mukange marohwa nababa, marohwa namai netsana, madi muchida kufaila macases enyu, mwakwanisa kufaila macases enyu kumutasa Magistrates Court muri kumba kwenyu, muri kumunda, mungava kubasa,
mungava muri papi even parwendo unokwanisa kushushika nezvaunoshushika nazvo kuti ndine mhosva inofanira kuti idini ifailwe kumutasakoti ndizoinzwa maakwanisa kuinzwa mutori kumba kwenu. Ndichireva zvekuti maakwanisa kuti munge mune foni yenyu nekombiyuta nelaptop. Kuna vasina muchaudzwa zviri pamberi zvoti munobatsirika sei. Ndoziva kuti kune vanonga vachiti zvimuri kutaura izvi foni isusu dzacho dzemuri kutaura hatina. Ndichireva zvekuti kumutasa kubva musi wa1 June hatichatambiri mapepa anouya pakoti muchiti ndauya kufaila kesi yangu. Pane zvavapo mapepa ava akuiswa mukombiyuta, aiswa mukombiyuta ofamba ari mukombiyuta zvekuti imi muri kumba kwenyu chinodiwa kuti muregiste foni yenyu makaregista netinoti electronic case management system mukafaila izvozvo maakwanisa kutreka kesi yenyu iri kufamba sei. Zvinoreva kuti zvakusunungirai pamatransport cost, zvakusunungirai pakuti pane chikopokopo chiri kurohwa kumutasa Magistrate Court zvakuchitrekeka kuti kesi yangu yange yapakati asi handichaona zviri kufamba sei. Munokwanisa kuiona then you lodge your complaint through ECMS iyoyo. Zvinoreva kuti zvikopokopo zvaitika kuti ningi mabharani wakazopuwa mari kana kuti pepa rangu rakavhomorwa rakadini. Hakusisina izvozvo. Maakwanisa kungoti mutori kumba kwenyu mwati gare mwabva mumunda mwati ndine kesi yangu yemaintenance iri kwamutasa but handisi kuona kuti iri kufamba sei. Makungoenda pafoni penyu pinodiwa kuti muregiste. Kunawo vasingakwanisi kuti vane mafoni maakwanisa kuuya kumutasa Magistrate Court. Kuna anonzi ma-e-filing centers akavhurwa ma-Magistrate Court kutanga musi weMonday. Munouya mubatsirwa ipapo kune vaya vasina mafoni mutadzwa zvizhinji. Saka tichiri papapo tiri kureva kuti munhu wese kubva musi wa1 June haachakwanisi kunge achiuya pakoti chiti ndikumbirawo mafomu ndofaila mapepa ndode zvese zvimaakuitira kumba kwenyu. Tirikuzwana here vabereki? Kune mafoni, kune vane mafoni nevasina maakwanisa kufaila makesi emuri kumba kwenyu, ingava maintenance, ingava peace order, ingava protection order, kungava kutera zvikwereti atinoti ma-small claim courts, kungava iwe mugano yeminda atinoti ma-interdicts kana kuri kukwererana nditi, kungava even kubhadhara miripo yekukoti maakwanisa kubhadhara muri kumba kwenyu. Mwana wangu asungwa waenda kukoti asi ndazoti aruda fine iripo forthwith muri kumba munofonaiwa mwana wada kubhadhara mari makangoregista metinoti maise ECMS maakwanisa kubhadhara mari yemuri kumba ekokeshi yenyu motongopuwa transaction yekukoti mari yenyu yadini yapinda mwana wenyu osunungurwa. Angava mabheu zvingava amwe macases anobhadharwa mari maakwanisa kuita muri kumba kwenyu. Zvinoreretera zvekuti kuna munhu ari kusagamba iti ndini kushushikana handikwanisi kudini handikwanisi kusvika kukoti handina mari but maakwanisa kuvhura makesi enyu mutoriko musina kumbotiona kukoti zvemaiita zvekuti maiuya kukoti moguvhura makesi enyu motoona kufamba kwayo. Kesi inogona munogona kutotongerwa muri kumba kwenyu depends nekuti kesi yacho ndeipi, especially ma-civil cases angava yeminda anogona kutotongwa mutori kumba kwenyu, angava zvipi nemaintenance inogona kutongerwa muri kumba kwenyu. Chinongodiwa kufaila mapepa monyoresa mapepa mosikana moisa mukombiyuta yenyu modi ofamba mungori kumba kwenyu. Decision munogona kuiona muri kumba. Saka paizvino ndinoda kuti musangane na-e-filing center anokuudza izvezere kunavo vanokwanisa kuti mafoni emataura hatina anova iwo medemudza. Ndakungozadzikisa zvotaurwa namabharani wedu edare. So IECMS yauya pakutirerutsira zvakawanda. Saka toziva kuti imo makagara kunova kuti dai ndakura handichagone kubaya foni kana zvese zvatsananguro zvandozwisisa kuti zvinofamba sei. Saka makoti ese ataurwa Mashonaland East neManyikaland kune ma-e-filing centers pamakoti ese vanokubatsirai. Munosvika mouya nenyaya yenyu iri pamapepa hadidzi kamwe mune musingakwanise kusikana kwamabva tinokusikanirai tokubetserai kufaila kesi yenyu tichishandisa system. Pamakoti edu tine ma-e-filing center mune makombiyuta arimo nesu isusu ma-e-filing officers tinokubetserai kucreate account kuita zvese zvamunoda kuita panyaya yenyu. Saka ndo nyaya yatauya nayo kuti matare edu edzimhosva akurerutsirai maakwanisa kuita zvinhu zvenyu uri kumba kana usina zvikwanisiro ndopatati unosvika padare wobetsera. Tinongoisa kesi yako
toiita pdf tokubatsirai kufaila tichishandisa system. Saka ndo zvatauya kuno kutsanangurirai muzuva ranhasi. Pani angadai ane mubvunzo iri pane zvitatsanangura nguva diki diki, vaviri vatatu tidzosere nguva kuno vatipa. Since inge ndakaudzwa kuti zviri kutanga from musi wa1 June and since tatisina notice kana tatisina information yekuti ndo zvada kuitwa papasina here nije kuti munodai makatombotanga matombotenderera first musati mati because 1 June kuswera mangwana. Kwatiri kutoitawo kundokumwe kutenderera kwacho nekuti akatenderera kune dzimwe nzvimbo kune zuva ratinofanira kubuya asi zvakazokona kune urombo datina kusvika kuno nenguva asi nyenyu nyaya yakanaka chaizvo zvanzwika. Ko application yacho tinoiwana sei since mati zvanhu zvakuitira pamafoni? Zvakuitira mafoni edzinzara matirudi anonzwisisa mubvunzo. Application yacho tinoiwana sei since mati zvakuitirwa pamafoni? Alright, it's a web-based system. You mean IECMS yacho? It's a web-based system. Zvamunenge makuita munokuenda pa any browser renyu handiti tomboti tingava Chrome, Microsoft Edge inonzi Mozilla Firefox. Munongoenda munongotypa in kuti IECMS yokubuditsirai page inobuda moklika zim IECMS inokubuditsirai a welcome page. Muri pa welcome page ipapo kana mamusati maregister makutoenda pakanzi registration as long muine valid email address ne-internet connectivity ne-gadget renyu rinokuendesai pamasaisai ndozvega zvamunoda izvozvo. Titaure mazita katikunyora muno. Padiki padabata pabalonje ndimaidzizangwe kundasamanga pane pendabata padiki pari kuti living no one behind. Ipapapo munozovaziva sei vanhu vanenge vataura chokwadi kana kuti havatauri chokwadi ngekuti mukugarisana kwatinoita kune vanhu vamwe vanomirira kungopindira nezvisiri zvavo wokupai zvinhu zviya zvekuti tadai imimi moti ndizvo movha maaita zviya zvekuti matongana nemafoni enyu madidi nemapedza zvozoenda kopinza munhu munyaya dzaasina kuita zvabatwa nevanhu vanenge vari vakangwarirawo mavhireji pane nyaya. Nyaya dzekutongerwa pafoni tiri kuti zvaingoitika physically maiuyawo matara handiti mopinda mudare nyaya yenyu yonzwika handiti izvozvo zvichingoripo munouya kudare nyaya dzenyu dzichinzwika asi tiri kuti pakufambisa mapepa ndopatiri kuti taakushandisa chisystem. Asi kune vayo vanenge wakundikana tomboti une kesi yako yake iriko tomboti kana musi wa20 June but wakundikana usvika padare but uri kuHarare maybe kudare rari paMutasa Magistrate ndopaya patakuti makoti ava neanonzi virtual hearing unokwanisa kupindira koti uri kwauri uchishandisa foni yako muchitoonana namutongi nemunhu wakwavo wamakamangarirana naye mutori mudare muchitopinda muri pafoni pay. Hakusi kunzi nyaya yakutongerwa pafoni zvakungoitwa hamusi kutongoziva kuti zvirikufamba sei zvitongori pajikiro. Zvamaingoita physically ingori nyaya yekoti apa pangouya zvechimanje manje wotaaakufambirana netekinoloji. Asi kufambiswa kwemapepa ndokwatati taakufaila electronically. Hatichaite zviya zvekuuya kuna mabharani nemapepa kuti ndauya nebepa rangu ndiitirewo sei court date asi takuti zvaakufamba electronically. Asi nyaya dzichidzwika physically munotouya kudare motopinda motogara nyaya yototongwa murimo kwete kuti tiri kushandisa foni kutonga nyaya. Amenoti panzwike level.
pamusoro pazvo matare chiro tiripo panapa patatozvoda kuti kumatare hakuna chamhwandewande. Regai ndikupe rumenzaniso wemarine disputes, makakava eminda, migano kazhinji kwacho munouya ari maita kana kuri kwedu. Pane mapepa anotarisirwa kuti ange ari murekodi nyaya isati yatanga kufamba. Saka uyu wacho namuri kuti anozonyepa kana akaunza mapepa imi musina kupindura kana makamamhara kunzi mbuya vakaenda vakanofura mugano motodzikawo mapepa aya ari kupi pati hamusi kupikisa titaurirei zvakamira sei nekuti mapepa ari kudikanwa aya kureva kuti hapana uchauya kuti uyakandidai zvigopera zvakadaro. Panotoenzaniswa zvese zvaimboitika isati ava nechirongwa ichichi pakufaila ipapapo electronically ndo zvinongoitika, asi kuti apa manje apa zvaakukurerusai kunyanya kana tikati isusu vanhu maakukwanisa kuti mufaile pamwe pacho kurigona kuti mauya nhasi kudaro konzi auyu munhu ari kumhan'ara kuti makamutorera munda wakewo obva kwanzi asi munofanira kuti mupindure kana musina urani nazvo pane kuti mudzoke kuno mazokwira bhazidzoka futi kumatare uko mogona kuti muri pamba kana mukati akangwara-ngwara paipai mofaila mapepa nemhinduro mokwanisa zvokuti kuona kuti wacho nene akaunze ransa ringafidhavhiti here kana kudhana obva moona kuti nyaya yangu iyi ichapinda kudare rini kana kuti mutombo wacho ndikunotora kwamambo here uri muswari. Kuchinja kubva kwatanga kuenda kune zvinhu zvechirungu asi zviri kutitendera here isusu sevanhu vatema kuti zvinhu zvese izvi zvifambe mururimi rwamai. Chiro chinozi chirungu chakaoma, chirungu chakaoma. Ukafonerwa mukombi chemuchemuka munhu obva atanga kutaura nechirungu unotoona munhu pamwe pachibva akata foni yacho. Saka zviri kutibvumira here kuti system iyi yofamba nerurimi rwamhaiyo kuitira kuti zvitiitire nyore. Make sure kuti ndiri kumba kwangu but nyaya dzangu dzese ndiri kudzinyora nechishona kuti zviregere kuita sei, zviregere kutinetsa. Zviro izvi zvikaita chirunguka ticharamba tiri kuuya uko komunetsa uko. Ngazvinge zviri mururimi rwamhaiyo. Ndofunga tikadaro tawirirana. Zvikaramba zviine chirungu chakawanda mukati uko tichanetsana, ticharamba tiri kuuya uko mazvita. Pamusoro ichangamire indinonzi Raymond Muori. Mubvunzo wangu wekutanga ndinemira, asi mubvunzo wekutanga ndewekuti iyi inonzi IECMSE zviri kureva here kuti kutanga musi wa1 Juni hatichatenderwa kunomhan'ara sezvataita mapepa edu kunofaira, tangoita pafoni chete here kana kuti zviri kushanda zviri zviviri. Number 1. Wechipiri, iyi yatiri kushandisa iko zvino yamataura iyi yamati nzira yakanaka iyi, ngatimbotini ndafaira nyaya yangu kumatare mumwe wangu wabvita tese tiri maopposition nemaopposition tafaira nyaya yaka inini foni yangu ndokubva yarasika kana kuti laptop yangu ndobva yabiwa. Mutemo unopaita sei, unopashandisa sei? Tomboni ndatadza kuwanikwa papuwa zuva kana dheti kana nguva yekuti ndisvike kumatanga pazvoda kutaurwa bva ndatadza kubatika, zvichafambiswa sei? Zvakanaka. Pakutanga kumati hatichakwanisa kusvika kumakoti here tichifaila. Ndobva tatoreva kuti kune zvaangofanira munhu anonga asina foni yacho yekuti haana foni. Ndobva tati kunouya kuma e-filing centers edu angataurwa naMedveutano. Mobatsirika ikoko. Foni ikarasika makangorejista ku-e-filing center kwedu, registration yenyu hairasikiwo zvakare. Munokuona kuya ikoko nemapepa acho ikoko, mobatsirwa ikoko. 1. Then ipoti kuti hamuchakwanisi kuti munhu unosvike kukoti ichi zvemataura maida hakuna information inorasika, munobatsirika. Saka idati electronically chinhu chinogona kuretrievika even uri kubhinga uri kuBaitbridge
zvinobatsirika izvozvo. Unogona kutofaila kesi yekwamutasa utori kudhinga uri kubait bridge, ndokureruka kwezvaita pana kuti ndikukwira bhazi munhenzwa kumhanya kwamutasa kuti ndine kesi yangu yandoda kufaila. Saka zvinonga zvakangoreruka either foni yarasika unayo as long wakarejista neICMS zvinobakubatsirai mofaila mapepa ndichidedzera pane zvavari kutaura. Handiti mazivi kana munorejista handitika marejista munonga matova neusername handitika nepassword yenyu yamunocreata mega imimi handitika mukangoisa username yenyu pane any gadget irregardless yekuti foni yenyu yarasika iyi handiti inobudisa manhangiri macredentials enyu imimi emadetails enyu nekesi yenyu. pamusoro ndida kuwedzera iyo mubvunzo wabvunzwa nakoma nenyaya yenetwork ndofunga panodiwa futi improvisation yeconnectivity yemasaisai. Ndava handiri zviro zvakusenza nemasaisai ndokwanisa kunga ndisina data rekuti tiite zvise izvozvo. Saka maybe pada tikawana toti maprivate mawifi yamini ane mitengo inenge iwo iri nani yekuti tese tinokwanisa kunga tichibatika tichisenzesa mari inonzwisisika. Mubvunzo ndopaya patataura kuti tomboti uri kwauri koko data rashama intaneti yacho yekuti unoenda kuti ndepapi hatina. Ndozvatati matare edu akasununguka. Kune ma-e-filing centers ariko. Mu-e-filing center imomo mune makombiyuta arimo akanaka, mune mawifi arimo. Tinotochuzotega timbokonekta iyi tombokonekta iyi pasina kana mahiccups. Zvinotokufambirei zvakanaka. Sabe makungoya makotsi ari munongoenda koti iri pedyo nemi moti ndarichidawo kudai dai asi inini handina data. Saka ndichida kubatsirika nawo munotobatsirwa zvakanaka mu-e-filing center. Ko mukaita mawifi anenge aine range yakati zvekuti uriko unonganosenzesa inongi wifi yepadc asi ari pakupafiwo asi abata masaisai iwawo achitodini apapo pachiitawo umwe wifi inokwanisa kunga iri access kune vanhu. Sechinhu chiri kutanga chinombotangirawo chingori panzvimbo hwaya ndokunga nekufamba kwenguva zvichaenda zvichidini ndototarisa kutoti even muno mudarira tiri irori zvitangira kutopindawo chielektronicali. Saka zvinhu zvichazoramba zvichidini zvichikura. I think kusina zvataura namutika ngecho. I remember tanga tina muchangamiri musoi takatanga kulonja kunoku sasekitari vakataura kuti even kuma local courts kuchangochizointrodusa centers akadaro nekufamba kwenguva. Saka zvichange zvikubatsirai but iche transition ichiri kutanga but with the time inonga ichizodii muchigona kubatsira kuti munonga makungokwanisa kufadza madhibhani. Alright, zvakashata zvazviziva chimbotauraiwo zvakanaka. Hamuna chibarwe chakanaka. Mbuya. Ndazva zvakanaka chaizvo zvekuti zita reJanet Nyakuchena ini ndazva zvakanaka chaizvo pachirongwa ichi nekuti ndiine dare rangu riri kukoti razi riri kutongwa rikatadza kutongwa nhasi hazvichandichadzisiba kuenda rwendo rwangu kuSouth Africa uko kundoshawa. Ndinogona kuzondoti ndiriko kana ndiri witness ndinowitnessa zvendindoriyo kuSouth Africa ndichiwitnessa dare riri kutongwa kuZimbabwe kwaMutasa. Aiwa chirongwa chichakanaka chi. Maswa unoteerera nyama muri kubhegeni kwerumba asi mateerera wari paFrance mazwei zvakanaka. Inga ndimi mamunondochema vanhu kuti azwa nemapipi kutonyora mataurirwa apa kuti hauchaendire kuna pipiba kana kuna kuti hauchamboendiba. Saka nyaya dzekutonyora dzadii
akati imamundochemata kumana kanosikazipipi yakuyafa andizve pane transparency wozvaizwa vamwe vachichema vachiti ndazoendawo koti musi wa27 patasvika zikazinyaya yako yakapinda musi wa20 asi basa rakabva kudare rekupedzisira ndakazi musi wa20 musi wa28 ndazosvika ndasvika zvakapinda musi wa20 patone default judgment apa pane pasina basa zvese izvozvi because asi unonga udii wakwanisa kutresa wega kuti nyaya yangu yaapa yabva yaapa yaapa hapana munhu achaita temba around neinformation handizve ndokunaka kwechiro ende zviripo kuti chimwe zvachakanakira ndezvokuti hanzi kana wangoisa information yako mukati imomo hapana mumwe munhu ane matorere aanoita kana machinjire aanoita information iyoyo because pane vanhu vane makii wavo chete washoma shoma vanokwanisa kuvhura information vamwe wese hawana saka zvangopinda zvinhu izvozvo ndozvinokunamba zviri chii izvozvo chinhu chakadii futi izvo chakanaka futi handizvo here mbuya magogo kana muine nyaya yenyu yemunda muri kwanyamaende makwanisa kuti muri pachikomo ipo papo muri kutoita zvenyaya yenyu muri ipo papo munokwanisa kunga muri kukoti mutori mumunda kutoti nguva yangu yedare yevhechua chikoti yakwana 10:30 motogara pakadombo kenyu foni yenyu maoko kiti maakutona kuti maibhesi uyu ndikunetsana naye uri apa uyu uri apa motopopoterana pafoni papapo muchinongedzana iwafotsake waiwa wakatemera imuri padombo maibhesi ari kupi ari kutsime asi muchitodii muchitotomba hakusina haso yekuti dzikai gomo rese iro mufambe kuenda kwadc hakusina handi kunaka kwazviro handingamazi zvatanga uko zviri kudzika futi papi panangu zvekuti muchazouya kuti pana vama kuti clerk of court wenyu akati kuti ndizonyore pepa rako ndipe mari yefoni netransport nei zvese kufa kwazvo kupera kwazvo handizvo handizvo tinenge tangoonana pazvitivhitivhiti unoonana zvinongana tiripo pa vamwe wese kuti ivi nyange kuseri uko kwatinotipotai kuseri kuya kwaita unomira padhoo ndipe $20 ndikuchitei pane chiremba hakusina handizvo ndokunaka kweti kwazvo ikokoko yes chinhu pakutanga chinokwanisa kudii kuchange chakaoma asi muchaona kuti mukati garei matozvijaira zvinotodii zvinotokunakidzai zvinofamba zvakanaka example chainoti pakayama ATM munhu aiprefer kuti ATM irape kupa mari asi munhu aiprefer kupinda mulaini rakabuda kurodhu kuda kokaundirwa kurozi 1 4 asi ATM irape muzi isakadhi rako tore chimari yako yeshe iyo zvizo kuenda kumabhengi izvozvizvo endai pastanbika handiti hauisina ninje kumbotaura natera kaunoda kubhinga mari yako kungosvika pachimuchina yotokurisa ndiwani account number yako ichi kete ndizvo here information woti ndizvo wozitisa mari yako wototsveta mari yako apo 10,000 yako apo chimuchina chitoripo chotokaunda wodzokorora futi right yakakwana here yozi yakakwana yotochimira risiti yako shamwari kototora risiti yako watodiposa chi ideposit hakusi kutorapa kutodiposa mari watotumira matebi mari kubhuruwani asi uri wega wachitaura nechi nemuchina hapasina tera baiwa kunaka kwechi kwezvinhu kurerutswa kweupenyu handizvo aiwa toda kutendai zvatakuita isusu handingamuona ndio timu yacho yeJSC next week we are going to be having another one wanenge waripo 2 because patakaita statistics dzedu for the past 2 months dziri kutirakidza kuti we've got issues vanhu havasi kuundastanda pama inheritance laws kuti munhu kana baba afa mai afa zvinorewei chinozi estate chii what's the procedure how do you declare estate yemunhu afa
wamabeneficiary ndoanani nechii zvese izvezvo. Saka taakuti isusu tisatatanga session yedu every week tichadaidza vanhu vanonga vachitipa chii, vachitipa ruzivo, vachitigaidha kuti in this case tiita zvakati. So this coming week tine anenge vachitiitira nyaya inheritance law handizvo. Then week after tichauya pano vachauya futi vanonga vachitibatsira nenyaya chii kuti taurira kuti chinombonzi Communal Lands Act chii, chinotaurei, chinonzi ruzevha chii, ruzevha ndohwani, iwe unonzi ubvumirwe chii nechii kuita, chii chausingabvumirwi palendi yekuruzevha. Iyi chauya nei tiri kuchiunza because pane nyaya dzamunonzwa dzechi masabhuku deals aya nechii izvozvo. Tinoti zvidii zvipere. You cannot sell land because all land is state land. What you can only get is compensation for development dzawaita paland iyoyo chete. Saka ndoti munhu wesayensi kuzwisisa kuti muri kumba ikoko muchienda ndiri kuziva kuti munhu ndamudi kutengesa. Saka ndoti uzive ega kuti makore ako ekujeri ndeakati kana watengesa munda. You don't need anyone to tell you. Unofanira kuzvizivira wega panoti tikere ndiri kukakarana munhu kuti munda utengesi kana ukatengesa munda ndaakuda kuti izvozvi ndichiunze vanhu vanenge vachikutaurira hai time and again zvinhu zvamurundinetsa nazvo panapo. Wakubatsirei kuti watengesa munda chibva waziva kuti jeri rako rawakatarisana nawo makore akati, mhosva yako ndeyakati handizvo. Ndikoda kuti tibatsirane tese, vamwe vanenge vari pano nevasiri pano, kuti tizive tese kuti chinombonzi ruzevha chii handizvo here. Saka taakuti every session as from today kuenda mberi tinenge tichiunza vanhu matechnocrats vanoziva mafields atiri kuona kuti mamutazamuno vari kudii, ari kutinetsa kuti tigare zvakadii zvakanaka. Anyway, thank you very much team. Munokwanisa kugara hii vamweni anenge mune mhosva dzenyu ira